Maskara se Maria Zimbabwe chino kuchingamidza ipano pa Zimbabwe News pachivhitivhiti kachisina maside effects ipo pato kupai ma news updates izvinzvokuitira chatongokumbira chengoti uri mutsva usubscribe neku like video. Muri Zimbabwe tese tiri kuziva kutorwa kwakaita ivo va Jameson Timba veku opposition party ve CCC nevamwe vavo vanosvika 8 ma youths apo pavai celebrate day ravo rinonzi June Youth Day pavai celebrate vachiitira ivo kuimba yavo kuavondeu uko kwakasvika mapresa akasvika akarova vanhu akatora vanhu zvakanzi muri kuitira meeting ii isiri kuzikanwa. Takaona isusu same scenario ichiitika kublawayo uko opposition yange yavatozivisa mapurisa kuti isu tichaitawo program yedu mu stadium umumu vakatopiwa mvumo yekuti vaite program asika vakazoshamisika vachiona mapurisa achisvika achiti taakuvharisa zvinhu izvi asi variwa vanga vapa permission. Tozotokika mhuri yeZimbabwe tiri kuona kuti opposition yemunomu haina rusungunuko. Yes, is a democratic country but tiri kutongoona kuti tiri kutaunge tese tiri kungonzi ande kupati 1 munhu wese ari kungonzi ngaende kupati 1 nekuti havasi kubvumidza kuita zvavada kuita wana vacelebrata vanocelebrata maithoday yavo asi kana ya opposition yave nyaya. Ndozviitika kamuri yeZimbabwe. Iro video ramuri kuona ividhiyo iro revanhu veCCC vacho vari kunzi vakatorwa nemapurisa vakaendwa nao vakarohwa zvakaipisisa vamwe vacho varitobuda vakaberekwa vachichema vari kumusana varachiratidza kuti vakakwara. Kutaura kwemaloya eCCC varitotaura kuti vanhu ava vari kuda medical attention. Ndozviitika kamunyika yeZimbabwe. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvichaita kunge isusu tisina rusungunuko asi tine independence.